che Nona movie is ndakawapa license asizolawa kusenza iyo ndokutorisa license uzofamba nemotokari usina license ndizvo ndakazvinetera kwakuti netevi saka uchiti life yako ichazodii uchiti life yako inazodii ukatora license you have to have a license totora ndokureva kunoita anzi mukwenda nechekucosmos tikushandisa location ndiya tiri palocation hey Dre, how are you? Audrey, Shiri say hi Achieve, Memati, Marriott, Rere, Queen B, how are you? Maita Mutenda, Tinashe, Shiri say nzindivigirewo matemba la Tinashe. Matemba Tinashe kana kuyuke wako ndifungidza ndasvika ndokupariko kupe matemba. We'll give you matemba. Pam, when I come and see you, mommy. Okay, get your problem. I'm not so sure. Tine location chatting there to Shadisa. Uri kupi. Uri Cosmos City. Primrose Chinoera, how are you? Kathy, how are you? Married guys, thank you for your support, guys. Thank you for your everlasting support. Your support that is always there, always, every time. You're always there. Delight, how are you? Yeah, I think so. Auntie Mighty, Patricia Mukano, Genesis Wazi, really say, Irene Ryan, yes, it's not crazy, yes, it's not Ashley, should you say Isabel Chimeza, should you say, how are you? And party say, but it's ese pari kuneta kanishi taswera kufamba kuneta ese kuneta ndemochero inotashika ziri pindana itsofamba netsoka pane paving ati kuti ku left have arrived ita zvifoni Dre, iwe kwenda kwa na matemba kana kunzi doggy snake wedi weka zvakaoba kana matemba kana akunzi doggy snakes guys ga kana skana anzi muri page go 9 muri say tiri right rudo mukombe. How are you? Aiwa ndangototi ite yanga yakupera kuti I need 50 ka ikadaida mbichana yodozoseka aiwa battery report don't worry. Felicia Angwa Jiri say Belinda Skippy Berry, how are you? How are you guys? How are you? Maita flukana kwa kuvira kantina juice masaina sayana vakwira. Inini kunovongana kwa vira ndafongana ndakufika zvinodziya ndogara panodziya. Zvinotati kwatiri kubva. It's extension and atitombozivi takangopiwa location. Atitombozivi kuti extension and chamira titange tabvunza. Atizivi kuti tangopiwa lo tangoshandisa lo GPS location atanga tangopiwa. Hello? Hi Fazile, how are you? Old Leslie Julie say Budai panzi ka location itashi. Budai panzi. Alright. Budai panzi tuni papi. Memory shara Julie say extension and kunoko. Ya ntombozi. Okay. Kutakuti nedetu.
apa Dhume ndipo paari kutenga zibhodhoro reamarula kwanzi mufango kumwani wemarula nemanetire waya guys. Asi tosvika toita life tichitandara maybe tichimwa kutenga zibhodhoro reamarula Dhume. Inda kumutuma tinotsvaga chenji wakunotenga. Taputa saka taenda pamberi. Reverse imwasira. Okune mota ndasaka teiona. Murise. Escan. Tinotandara please na migration. Aiwa tinotandara. Tinotandara naso. Tinotandara na Dhume baba tomboita mvenge. Tomboita mvenge naso. Tatara skina mdusi. Afleteraje. Pane flat. Shame. Life inochinja sefana unosiba. Yatochinja life yaba sekuseka sekutamba sekuseka. Asizimeli. Ungambo wachingweza ndiana kize. Ufana upaka papi manje bali. Bari kuvura gate I think. Bari kuvura gate. Asi kuvura. Bari kuvura. Kana toka mera tibude. Achoro topaka papi. Ipa baba. Alright, aipinde. Alright. Ipinde. Kwa chingo paka hapa. Tingo paka yapo. Kana hapo. Tumebena kuzajina hizo. Anzi nasi nombofona ao mbenge. Wewe unofona Berlin ta. Apa? Sambil bermuda. PCJ. Panenge pazere pambapa. Vari payadhiwana sisi. Nemune. Right guys. Tauria pane andi baba vaya muvasiva baba vaya guys vekushutwa vaya baba vaya vekushutwa izvozvo vakatogwa vakamboenda kurehab kuhospital but situation muri kungoisivawo. Ndifunga vanga vari palife yeHaiti makaona vachiita video call vari kuchipatara vachiti mhorosa madiaries vari muhospital. So tangoti rega timbovarangarira zvakare because chakatosara nechekuti baba vaya 6 weeks here vari kuchipatara kwavari then vachicleanwa vachididi then wozodi then wozodzo yowe zvangu iroso takahotspota pamuri mubva maenda nefoni dzenyu matodonedza mafisi zisingaiti kuzi yatodzoka iko zvino yangaenda tikupi namba sikamgoma tuanda somudza ikapekiriyo sura zibebi monya voia icho aiwa mudiki ndini zvemapasa ruhandi kamera mudiki akugwadzowa nebhusu musatete titsemuke bate zvakanaka Jimmy anaenda mustard.
Gogo. Hello. Ngada kugara shosho. Shonda ngamira. Sekurumurse. Guys, tasvika kumba kwavachohoro, kumba kwabamishati ndokwatave, kumba kwabamishati ndokwatasvika. Nyaya yacho munoiziva guys, takati hatisi kumira ndichi nekuti mumwe wedu ndakuudzai kuti haashandi, anotoitawo mapisi job. Murume angari breadwinner, murume ndiye akawirwa netsaona iya. It is the reason why ndichita life, kana tisingafa mukuita life. But tichida tichirangaridzana because tine chida rubatsiro, tine vanokwanisa kudi tivabatsire kuti zvirambe zvichiendeka, handi ndizvo. So ava ndiva achihoro muvaziva mwe makambovaona nditika vane vana vaviri handitika ndokungati mukuona kuti mukunyatsotoona guys kuti kwatave iko zvino nekwavanga vari hakusisiriko. Kwatikamboenda pekutakataka paya murume achangobva kuchipatara achangosvutwa paya hakusiriko, kwasiyana nokuti paya vanga vane kumba kwakasununguka kwavaigara ibaiseka paya vachigara ibaise. Iko zvino vatobva vatove panapa pavakushandisawo tofunga i2 zvavari kushandisa vari panapa, kureva kuti kutochinja kweupenyu. Handiti muri kuona kutochinja kweupenyu zvinoitikira munhu wese, zvinogorera munhu wese unenge usingatasiri unenge usingafungi. Hanzi we can't hear anything. Restart live. Iri kushe yanzi network iri kukata kata. Start drop out.